Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume ndine makore 39 years kuberekwa. Ndinoshandawo mugovernment. So mukoma ndine umwe koweka wangu uyo wandiri kudanana naye ende mazuva acho andakatanga kushandidzana naye pakauya mu department redu kuti tinge tichizobatsirana basa. At that time tainge takamakana zvisingaite zvekuti tainge tisingatombotaudzane. We would only speak with each other kana kuri kunzi we were forced to work together. But nekufamba kwenguva manje ndakabva ndazoona kuti mukadzi uyu airakidza kuti kundida ainge achindida ndokusaka ainge achindiba very rough like that. Ndakabva ndazoita zvivindi ndokubva ndazonotaura naye one day pandakapinda muoffice make akabva atanga kupopota ndokubva azondibvunza kuti ndainge ndichiteiko muoffice make. Ndikabva ndati ndainge ndauya kuti ndinge ndichizotaura naye and I then told her kuti I wanted to take her out on a date. Munhu ndakabva ndaona kuti ainge ava kutoblasha. Saka on that same day we went out for lunch ndokubva tataurirana paya tikabva tazotanga kudanana. Saka akangonditi ndinokumbirawo kuti unge uchindi respect because inini sezvaunongoziva kuti ndine murume wangu. Inini hangu mukoma. At that time ndainge ndisina umwe munhu wandainge ndichifambidzana naye because I had been divorced from my wife because of some particular reasons that I do not wish to discuss. Saka iye akabva ati it is okay kana kuri kunzi unokwanisa kundirespect because ndakati ndinokwanisa hangu kurespect the fact yekuti you are a married woman uye andikwanise kuti ndinge ndichiva newe apo pandinenge ndichinzwa kuti I want to be with you. Akabva ati alright paribo ndokubva tatanga kudanana paya. Saka mukuzonodanana kwedu the love the bond was just too much. Dzimwe nguva ainge ava kutongokonzeresa drama kumba kwake achiitira kuti kana akanetsana nemurume wake then obva azouya achirara kumba kwangu. Saka murume wacho then got so suspicious. At that time akabva azongoya kubasa one day akabva ati ainge achikumbira kuti ndinge ndichimuperekedza somewhere. Akatoita zvekutondijuma mukadzi uyu. Mukoma ndakabva ndatoona kutoti pamba pacho patainge tava kupinda painge pari pamba peng'anga because painge patori nemureza uyo wainge uripo pagate. Ndokubva ndati ko what are we doing at this place. Akabva ati just keep quiet do you love me. Ndikabva ndati hongu you know kuti I love you. Akabva ati so please help me out please do not refuse. Ndokubva tazopinda paya takabva tazogarawo mukiu because painge patori nezikiu rainge rakatoreba zvekudaro. Nguva yedu yekuti tinge tichizopindawo mudare yakati yakwana because ndainge ndisina kana kumbogara ndakapindawo mumatare. Ini ndobva tazopinda mumatare takati tapinda mudare muya ndakabva ndazoona kuti nganga yacho yainge iri yechichewa. Ndaka pakati pavo vanhu ava vari tu nganga iyi nemukadzi uyo wandainge ndii naye vaitoragidza kuti vainge vaine humwe hukama wainge hwakasimba chaizvo. Then mukoma nashi ndakabva ndazonzi iniwo ndaifanira kuti ndinge ndichitora zvimwe zvimaloku zvainge zviripo. Iye akabva azotorawo loku yake. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitaura zita remurume wake naiyewo ainge achitaura zita remurume wake. It was only after tapedza kuloka zvimaloku zvatainge tapiwa nen'anga iya that was when I realized kuti the evil thing that we had done tainge takia murume wake sikarudzi yake kuti isashanda. So mukoma nashi takati tapedza kuita zvinhu izvozvo ndopa takabva tazoitiswa mhiko zvekare. Mhiko dzatakazoitiswa dzainge dziri dzekuti inini naye we are supposed to be together for life. Only after tapedza kuita mhiko idzodzo ndopa ndakabva ndazorealiza kuti mukadzi uyu kana chibereko chaicho haatomborina. Ininiwo my wish is to have another child. Hongu ndine mwana wangu one ne ex-wife yangu but nekuda kwekuti inini naye we got separated. Saka ndaizviudza kuti by the time when I am ready ndikuda kuti ndinge ndichizowanawo mukadzi anokwanisa kundipawo at least vana vaviri so that when I get older I can have someone to look after me. But mukoma nashi after taita mhiko idzi zvino takazoti tava munzira tava kudzoka kubaza ndopa akabva azoti I have something that I want to tell you. Ndikabva ndati ndiudze baby. Akabva ati not today because it is going to spoil the fun.
zvatatoita nhasi it is okay. Ah, ndakabva ndaramba ndongo pressa munhu kudzamara azondiudza kuti ainge achazonditextera. Ndakazoti ndavakumba, munhu ndopa akabva azonditextera akabva ati sha I had some complications mushure mekunge ndabva mukuzvara mwana wangu wechinumber 3, so I had some complications. Anzi pane umwe nesi uyo akakanganwa zvima cotton swabs zviya mudumbu, saka anzi zvakabva zvazoita kuti ange achizova neinfection. Then ndokubva azoitwa operation zvikabva zvanzi aifanira kuti ange achibviswa chibereko. Ha mukoma, when I read that text it was as if I had been hit straight in the chest by a ton of bricks. Ndakabva ndatanga kuchema mukoma. Then ndakabva ndazviudza and I told myself kuti tomorrow I was going to break up with her. But mukoma nash, it has been many years that I have been dating this woman. I truly want to move on with my life because ndingaita sei nemunhu wekuti iye she is married and at the same time mukuhura kwedu hapana kana chinombobuda. Dai kwanga kuri kunzi tinokwanisa kuzo tawo mwana tose, ndaiti ah at least zviri nani. And worst of all, munhu uyu ndakamubatsira kuti tinge tichisunga sikarudzi yemurume wake because iye pandakamubvunza akabva ati hakuna hakuna usatombowara zvako nekuti iwewe ndiwo kutodya zvose, murume wangu haana kana simba zvachose. Kunyangwe akada kuzama kuita sei, hanzi the thing has gotten so weak zvekutoti achitombogone kana kutombomanikidzirika kuti chinge chichipi ndawo musikarudzi yake. Saka iye anoti iwewe you are the one. Ndakatomboita naro naye akabva anditi it is fine, ngatimbomirai kuita bonde kwe about 2 months. But ndakazongopererwawo ndava pa 1 month ndikabva ndati I miss you. And zuva ratikazoenda tikabva tazonosika bonde ndakatonzwa kutoti yazveshuwa munhu uyu aitoratidza kutoti kusikarudzi kwake ainge atova nenguva asingarari nemunhurume. So I got satisfied. Wongu in bed, she is an animal, she's a wild animal in bed. But zvinobatsirei because inini hangu I was thinking of having 2 more babies. Apa makore ari kungofamba. Apaka munhu wangu uyu ndinonzwa ndichimutya kuti kana ndikagara ndamuudza kuti nezvako handichada nezvose izvo zvatakaenda tikanoita kun'anga, ndinotya kuti zvimwe kuda iyewo anokwanisa kundi tirawo a similar thing over azondisunga. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo pakadai. So kana uchidila nemunhu akadai, how do you go on about it without upsetting the person? Kune avo vachandibatsirawo ndinongoti in advance I thank you, please help me out, I do not want to be with her anymore. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, apa unenge uri chikomba mobva maenda kun'anga obva anzi andei tinogadzira murume wangu. Ei anzi saka ndava kutya kumuramba munhu uyu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Ei pakaipa pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. I am a new follower here and I am 21 years old. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvandakaona mubedroom mapastor. Saka ndakatanga kudanana navamufundisi ava ndingangoti when I was still a minor. Mukoma ndidi hangu kunyepa, ndakatanga kudanana navo when I was only 14 years old. Saka last year apa mudzimai wavo ndipo paakazoshayika. Mai wavo akati ashaika, ndakabva ndava manikidza ndikabva ndati kubva ndichiri ne 14 years munongogara muchingoenda neni tichinorara kuhotel. Ndaneta nekungoramba ndichingodyirwa musaga. Paya kwani patakatanga kudanana wakandiudza iwewe kuti you want to make me to be your wife. Now I think it is the time so that you can tell everyone kuti inini I am your future wife. Saka iye manje nekudawo kwekuti iye anoti anondida akabva azobvuma akabva ati it is fine. Regedzai tinge tichienda kumba kwangu ndokubva tazobva kuhotel kwekuya because munhu zvino ndainge ndatomunyima ndokubva tazoenda kumba kwake. Takati tasvika kumba kwake tichinopinda mubedroom
mumwe akabva azoramba kubatidza light andikangoti ho paribo ainge achingoshandisa light repa screen yefoni yake saka akaita kuti foni yake isakasika kudzima screen saka ndora tainge tichingoshandisa ipapo tichiita bonde zvino takazoti tarara mukoma ndakazongokaruka ndamuka ndakabva ndazotsvanzvadzira ndichitsvaka umwe wangu because ndainge ndichinzwa kutonhorwa but ndikabva ndazoona kuti umwe wangu ainge asipo ndakabva ndatiregedzai ndinge ndichimuka pandakazama kumuka mukoma musoro wandainge ndichinzwa ipapo zvekuti ndaita kuona nyika yose ichiita kutenderera ndobva ndakabva ndazotanga kufamba zvishoma nezvishoma ndakafamba mukoma kuzonosvika ndichizonosvika kudo ndokubva ndazobatidza light ndakati ndichibatidza light iye ndakabva ndazomuona manje ainge akarara pambedha ndokubva aridza mhere akabva ati what have you done what have you done ko wabatidzirei light so I don't even know how was it even possible kuti munhu wandakatsvaka pabed apo pandainge ndivete naye ndikamushaya and when I got up I looked around the room I did not find anyone kuti nditi munhu ainge ari mubathroom it is impossible because door ainge rakavharwa I should have heard him opening the bathroom door achibuda mubathroom achidzoka pambedha and I had no movement I only got to saw him mushure mekunge ndabatidza light iye achitoridza mhere achitoratidza kutoti ainge atovhunduka saka ndakabva ndazomhanyisa maziso I then saw kuti on the other side of the room painge paine chialtar icho chainge chiripo and pamusoro pechialtar ichocho painge paine cross but cross iyi manje yainge yakaiswa upside down uye painge paine zvimatende zvainge zviripo zvimatende izvi mukoma I swear to you kuti zvimatende izvozvo I saw kuti there was blood that was coming out saka mukoma ndozvinhu zvandakaona izvozvo ndakati ndaona zvinhu izvozvo ndopa akabva azomanya chibuda mubedroom akabva azodzoka akabata mvura but mvura iyi manje yainge yakazanganiswa nemaherbs munhu ndokubva atanga kundikumbira ruregerero ndikabva ndati why are you even asking for my forgiveness because I thought kuti you is a pastor are you not supposed to ask for forgiveness from God ndiri mwari here saka iye akabva azoti kwandiri akazvarwa aine shavi reun'anga akabva ati even sekuru vake vainge vari n'anga even by the time that he thought of being a pastor hanzi rainge ritori shavi iroro rainge richida kuti ange achiita zvehupastor ndokubva ati iye haakwanise kuti ange achipractisa as a traditional healer out in the public saka anongozviita indoors husiku ndopaanoita matare ake achitoti muchurch ningi uya naningi ndakatovasvitsira midzimu yavo ende zvinhu izvi iye anongozviita husiku because he does not want people to know kuti izvi ndo zvaanoita izvozvo saka mukoma paakandiudza nyaya iyoyo ha ndakabva ndashaya kuti ndoita sei but akabva angondikumbira akabva ati please never reveal this to anyone saka kubva ipapo pandakaona everything that I saw in his bedroom kudanana tichiri kudanana yedu but ndainge ndisina kana munhu wandainge ndakamboudza nezvayo nyaya iyi this is the first time ndichitotaura nezvayo nyaya iyi saka handizivi kuti ndoita sei nemunhu uyu wandiri kudanana naye number one iye when it comes to my issues ekuti akandivimbisa apo paakatanga kudanana neni when I was still 14 saka I have been dating this guy kubva ipapo mukadzi wacho pa akabatwa necancer kusvika izvezvi saka I don't know kuti what am I supposed to do ndongoramba ndichidanana navo vamufundisi ava here kana kuti ndongovaramba zvangu but mukomanashi kubva ndiine 14 kusvika now that I am 21 years mukadzi wacho paainge achiri mupenyu when I was 17 ndakatombobatira pamuviri akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyoyo achiti it was too early for me to fall pregnant ndokubva ndazobvisa nhumbu iya saka I don't know he is the only man that I have ever slept with please ndinokumbira kuti munge muchindibatsira uye zviriko here uye zvinotendedzwa here kuti pastor vanokwanisa kutoita zvokun'anga ende achitorapa husiku hanzi paya paunondiona ndichitonamatira vanhu muchurch ndinenge ndichitoshandisa mweya iwoyo waainge achiti mudzimu wasekuru vake please ndinokumbirawo kuti vane ruzivo vange vachitondidzidzisawo nekuti iniwo handina kana zvandinotomboziva hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa
ichibva kune mwanasikana uyo. Yo, zvakangooma hazvo vedwe. Hanzi pastor vandinodanana navo in the pastor Maskati, but usiku vanenge vari ng'anga. Hey, zvakangooma hazvo vedwe. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinorangarira nerimwe gore apo pandainge ndawana basa kuHarare. That time mukoma nashi zvinhu zvainge zvakatodzvanya. Ndokubva ndazotanga kushandira vamwe amai. Saka amai ava vaiva nehutsinye. Then ndakabva ndazotanga kudanana nemurume wavo. Ende ndinoda kuti vanhu vange vachipanzwisisa ipapo kuti kana ukangogara wabata maid wako rough, the only thing that she can do is to sleep with your husband, because murume wacho ndakabva ndazotanga kumuitira maactions. Ndokubva ndatanga kurara nemurume wacho, but murume wacho akabva azondibhoa apa ndainge ndava kumuda sei. Ende ndainge ndava kutozvudza kuti munhu uyu sezvo tazobviserana kondom tava kurara yeke kana nhombo ikanzi yabata, handitomborina kana basa nazvo. Ndikutovada baba ava. Ende ndainge ndava kutofunga kutodhingura madam boss vangu because vaindiitira utsinye. But mukoma nashi ndakazofinda out kuti murume uyu ainge atori hure zvake apa aidanana nevakadzi vakawanda. Ende yainge iri system yake kuti maid anenge angoshanda pamba pacho ipapo anova atorara naye. Ende mukoma nashi zvandakazoita ndezvekuti one day ndakabva ndazongo bata dachka. Ndokubva ndatora dachka riya ndikabva ndari cheka into smaller pieces. Ndokubva ndazotora nyama yehuku. Ndokubva ndazobika huku iya ndakazanganisa nenyama. Ndakabva ndazoboeka namukoma. Then nerimwe zuva ndakatoti zvangu ndiri panze nditori busy ndichita mabasa angu, ndokubva ndazoona dachka. Dachka riya ndakabva ndazoritora. Ndakati ndabata dachka riya ndokubva ndazopinda naro mumba. Saka mumba umu mainge muine chimwe chimushini chekuti waisa nyama then obva watogadzira mince meat. Ndokubva ndatora dachka riya ndikabva ndariuraya. Ndokubva ndarigaya ndakarigaya kusvika raita mince meat. Ndakakazoti ndava kubika chikafu kuti tinge tichidya husiku hwacho ihoho. Ndopa ndakabva ndazotora nyama yehuku mufridge. Ndokubva ndazotora minzi dziya idzo dzandainge ndagaya ndichishandisa dachka riya randainge ndabata. Ndokubva ndangokanda nyama iya yedachka mupoto imomo. Takazoti tava kudya ini ndikabva ndati ndainge ndichida hangu sadza nemazai. Vakatosika kuti munhu type ipi anodya sadza nemazai. Ende madam boss vakati vava kudya vainge vachingoti ya nyama iyi ine kamwe ka flavor. Chiti ka flavor kudaro vainge vasingatozvizivi kuti vainge vachitodya dachka zvavo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvakaoma hazvo vedu we. Hanzi ndakadyisa madam boss nemhuri yavo dachka randakabata earlier on in the day. Nekuda kwekuti murume wavo ndainge ndafinda out kuti ainge achindichita. Yo, strange things do happen in this world.